Ndinoona sekuti vechidiki nevanhu vakuru pavari kutadza kunyatsogara pasi kuti vanzwisisane. Pari kushaya pakuti ndini saamai nekuti kashoma kuti ina amai ndigone kuzonya kurayira mwana zimungu akanditeerera. Ini naamai nekwandofana kuendesa mwana hapana ukama hwakanaka. Isusu kare tichikura baba vangu vakatadzirana nemukoma wavo zvanga zvisinei nekuti hanzvadzi yangu ini igotika pazororo iende kunovaona igorayirwa nekudzidziswa. Ndikuona nge ndo paita dambudziko kuti inini sambuya muchadura zvandatadzirwa. Kana nemwana wangu musikana handichawirirani. Mwana wangu musikana anobva ati handiende, iwe mwana wangu saende kwambuya muchadura. Kana ino ndati handisoda kumuona. Daka redu vakuru riri kupinda pavana vadiki. Ndo zvandaona nge ndizvo zviri kukonzera. Ipapo ndoona nge isusu chokwadi vanhu vakuru tisaregera vana kwete kuti vana vedu havasi kunzwisisa. Vana vedu vanonzwisisa asi kamurerero katiri kuvaita tiri kubva tazoona mangwana kunge vana vari kutadza. Hatisi kugona kuvarera marerero atakaitwa isusu nevakuru vedu. Mbuya, saka muri kuti ana tete ana sekuru vachiko here kuti vange vachirayira vana ava uye kuti vana ava vasawanikwewo vachipindana nematambudziko angatigona kugadziriswa ari kuzovashusha mupfungwa? Ana tete ana mbuya nana sekuru variko asi muhweko hwavo pakudzidzisa. Ambuya vaye zvekare vanogona kunge ndini tete ndakavenga muroora handicharayire mwana wehanzvadzi yangu yo aine kumudzidzisa kuti kana wakupinda mumba ugodai uchidai. Handisi kugona kuti ndidini ndizviite izvozvo nekuti ndiye ndakavenga muroora. Ndotogona kuudza mwana zvisirizvo asi mwana akutonowanikwa asi mari tanhonga hembe dzeku majava sketi tapfeka zvekunorora asi handisi kugona kurayira mwana waye zvakanaka nenyaya yegodo. Saka mai vaye vaye futi vanogona kuti usaende kwatete muchadura kana kwambuya muchadura. Vana vobva vaenda pakati vanoshaya kuti vochiteererani vodzungaira votanga kuita zvavangofunga votanga kutsvaga ana tete vemuchechi votanga kutsvaga ana mbuya vemunzira vanongopa chero zvisingazodzidzise. Pogadziriswa sei mbuya saka? Ndinoona sekuti ngatidzogerei pamavambe. Isusu vabereki ngatiti kana tikatadzirana tete nemuroora amwene nemuroora ngazvisapinde vana vedu ukama ngaurambe uripo ngavarambe vari ambuya vake. Ngatisataure nhau dzedu vanhu vakuru dzatinotadzirana vana vedu vachinzwa ukama ngatitadzirane vakuru asi vana ngavazive hama dzavo ngavapfepedzana nana tete nana mbuya nana baba munini ndiko kuti tsika dzedu dzisadonhe dzirambe dzichienda mberi. Maita basa mbuya. Tinokutendai.